Tinokuchingamidzai zvakare vana vaMwari mukati mechirongwa chekudzidzwa kweshoko raMwari. Toda kumbotarisa musoro weshoko unoti fulfilling the law of Christ, kuzadzisa murayiro waKristu. Ndima yachatitungamirira mukati mechidzidzo chino kana kuti mukati memharidzo ino tunoitora kubhuku ravaGaratia. VaGaratia chitsauko 6 kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi ya5. Ndichange chiverenga ndichiinda kuchishona ndichiinda kuchirungu. Tinhonge tumwe tunhu chatibatsira ipapo. Patisati tadaro tinokumbira kuti timbonamata titsvake nyasha dzaIshe. Baba kudenga, tinokutendai zvikuru nemukana wamatipa kuti titarise shoko renyu. Tokumbira mweya mutsvene vakanga varipo richinyorwa muvepo ndichiritsanangura. Ini nganidzikisirwe Baba, imi mugosumudzirwa naJesu tanamata. Amen. VaGaratia 6 verse 1 kusvika pa5 shoko raMwari rinoti, hama dzangu, kunyange munhu akabatwa pane kumwe kudarika, imi vomweya mudzose wakadai nomwoyo munyoro, muchizvichenjereraiwe kuti urege kuidzwawo. Takuriranai mitoro yenyu mugozadzisa murayiro waKristu saizvozvo. Nokuti kana munhu achiti ndiri chinhu asati ari chinhu, unozvinyengera iye. Zvino munhu mumwe nomumwe ngaaidze basa rake amene, ipapo ungazvirumbidza pamusoro pake iye amene oga, asingazviiti pamusoro pemumwe. Nokuti munhu mumwe nomumwe uchafanira kutakura mutoro wake. Mwari awedzere chikombero pakuverenga kushoko rake. Ndoda kuti ndiverenge nechirungu, pane mavara andiri kuda apa. Brethren, if a man is overtaken, maona vara ndiri kuda overtaken, maona kana motokari dzichifamba zviya and then woona imwe ichiindicata yobva yako overtake, ndo rashandiswa panapa. Kureva kuti tiri murodhi yekufamba, tiri munzira yatiri kufamba, munzira yechiKristu, but tiri kutevegwa. Chii chiri kutitevera? Tiri kutevegwa nemwidzo. Umwe neumwe ari kufamba pazuva ranhasi, ziva kuti pane mwidzo uri kukutevera. Whether ufamba neshoka kana kuti ufamba nemotokari kana kuti une ndege, mwidzo uri kutevera. Saka the Bible says kana paitika kuti umwe munhu aovatekwa, zvoreva kuti mwidzo kana uchikutevera hauna problem. Asi kana wakuovateka wapinda mudambudziko, kwanzi kana uchinge waovateka wava mberi kwako wakungomhanya muhutsi wemwidzo. The Bible says imiwoka mebatere, imiwoka vomweya, zvoreva kuti vaya vasati vaovatekwa muri kuibateka mumudzoreuka nemwoyo munyoro. Pati vararapiwa manje ratoda kuzotarisa nderekuti muzvichenjererewe imi kuti urege kuidzwawo. Mazvibate kureva kuti munhu anenge aovatekwa nemwidzo, iwe kana wakumubatsira, kwanzi zviite nemwoyo weunyoro. Ari kubatsira munhu aovatekwa, haasi aovatekwawo, but kuri kubatsira asati aovatekwa, achiri mberi mwidzo uchitevera. Kana kuti ari kufamba mwidzo uri kure naye, ndiye ari kunzi chiinda unobatsira hama yako, but woibatsira nemwoyo munyoro uchizvichenjerera. Apa ndo panodapa kureva kuti iwe pachako be very careful. Vari rakashandiswa ipapa nderekuti kwanzi panapa you who are spiritual, restore such in a spirit of gentleness, considering yourself lest as also to be tempted. Lest as also to be tempted. Zvoburitsa pachena kuti aovatekwa neasati vese vanogona kuidzwa. Saka unofanirwa kuzvichenjerera kuti uregewo kuzopinda pamwidzo. Saka Pauro panapa arutidzisa kuti kudini mukati metsamba iyi ari kudzidzisa zvinhu zvokwana kuita zviviri zvinokosha zvandichasheya nemi. Chekutanga ari kutaura pamusoro pekuti hakuna munhu asingagoni kuidzwa. Muedzo hachisi chitema, kuidzwa hachisi chitema. Nango Kristu akaidzwa, but chinoita kuti uzonzi wave mutadzi kana kuti watadza kukundiwa nemwidzo. Saka mubva mana panapa kuti kana munhu achinge aidzwa, you see now,
akatadza kukundikana, munhu iyeye atokunda. But anenge akundikana, shoko raMwari riri kuti mudzoreiwo nemwoyo munyoro, but muchizvichenjerera kuti nemiwo munogona kubatwa mukati memuidzo iwoyo mukakundikana. Saka pane chinhu chekutanga chandati ndisheye nemi ndechekuti hakuna munhu asingasangani nemuidzo. Hakuna munhu atingatisu ari immune to temptations. Munhu wese iwe wakatarira chirongwa chinoichi, hausi kure nekuinda kung'anga, hausi kure nekuinda kwaprofita, hausi kure nekusvuta nekumwa, zvese zvakadongorera, kungoti hasati zvakuovhateka chete nokuti uri kumhanya zvakanaka. Vese vanomhanya naJehovha muhighway iyi zvirokwazvo vachakunda muidzo. So hapana munhu anofanira kufunga kuti kana ndinga asangana nayo iye hachazosangana nayo. Saka munhu wese anogona kuidzwa. But number 2, chatikudzidza muchidzidzo ichi ndechekuti restore the fallen. Amen. Dzorai anenge aita sei aputsika pasi. Vareve kuti restore rikureva kuti mudzoserei panzvimbo yake yaanga ari asati aovhatekwa. Ndoda kuti nditoti tisati tapedza chirongwa chino, imbocheka, pota uchicheka vhiumira kuti hapana here muidzo uri kukutevera ende wave kure zvakadini. Kana uchiona kuti muidzo wapadhuze, wedzera spidi. Ona kuti une fuel iri enough kuti usvike mugwendo gwatiri kumanya uku. Toda kunosvika pakuirira kwehwamanda. Kana muidzo uchinge wakuovhateka waenda mberi kwako, waane njodzi yekubondera, but remember kuti une hama dzako, usangomhanye wega. Mhanya une chikwata. Chikwata chofanira kukubatsira kana uchinge waovhatekwa nemuedzo, wokwanisa kuristowewa panzvimbo yako. Saka restoration is very important. Then number 3 actually, inotaura about burden bearing, kutakurirana mutoro. This is according to verse 2 and verse 5. Tichazotarisa zvinhu izvozvo kuti what does it mean, zvinoreveiko kutakurira mutoro. You see, Paul anoconnecta bearing others' burdens with fulfilling the law of Christ. And how is it so? Anozviita sei kuzadzisa mutemo waMwari. There are 2 things here. Bearing others' burdens. What do we do? Tenge chite, we'll be following the footsteps of Christ. Tenge chitevera mutsoka za Kristo. That's number 1. Number 2, tenge chita fulfill the law of Christ. We'll look at these 2, kuti burdens and then totarisa the law of Christ. Saka mukaanalyze verse 2, inoti kudi panapa verse 2, I'll read it in English. Bear one another's burdens and so fulfill the law of Christ. Saka mubva matoona kuti kutakurirana mitoro kuzadzisa murayiro waKristu. Tichazotarisa kuti murayiro waKristu ndeupi uri kuzadziswa. Zvoreva kuti kana usina basa nemunhu aovhatekwa nemuidzo, wakundikana newewo, muri kuibata here. Kana iwe usina, hatina basa redu semaKristu, harisi rongodhiraivha yedu chete, but kubatsira ari mberi kana kuti vari kufamba naye, kuti kana ovhatekwa nemuidzo, Jehovha wamubatsira kuti adzokere murodhi nokuti abudiswa mukati memigwagwa. But iwe kana ukati handina basa naye, pabva patonzi hausi kuzadzisa murayiro waKristu. Saka newewo futi waovhatekwa. Muri kuona here panapa? Zvotoreva kuti aovhatekwa, newe usina kumubatsira pakuovhatekwa kwake, mese matoovhatekwa. Saka mese mava munjodzi. You see, I want to check panapa verse 2, vara rakashandiswa riri kunzi bear, kuti takuriranai mitoro. Saka ndoda kubata vara rikunzi takura iri, takuriranai, ndora ndiri kuda irori. Ende vara iri mukaritarisa mu-original language ndi baros. Baros anoreva kuti, you see, baros refers to a heavy load that is to be carried for a long distance. You hear that? This is a heavy load that has to be carried for a long distance. In other words, tiri kuti isusu mukati meupenyu mune mitoro yatenge tiinayo ari kunzi maburdens atinotakura, kwete kwenguva pfupi but kwenguva yakareba takaitakura. Ndiye bharosi ye, ndo pa verse 2 iri kunzi takuriranai mitoro. But then verse 5 ndo ine imwe burdens futi.
Verse 5 inoita songe inopesana naverse 2, because verse 2 iri kuti takuriranai mitoro kuno anenge aovhatekwa nezvakaipa kana kuti nemwidzo. But verse 5 says, for each one shall bear his own load. This is now different. Umwe neumwe anofanirwa kutakura mutoro wake. Zvoita songe zvaakukanganisana panapa. Tambonzi titakurirane mutoro, then pakunzizve umwe neumwe ngaatakure mutoro wake. Mukangoitarisa bedzi muchirungu nemuchishona kana mulanguage imwe isiri iyo chaiyo kumashuririro kwayakabva, munobva mafunga kuti mavara yakabatana akafanana. Bear in verse 2 na bear in verse 5, they are different. In verse 2, bear inoreva baros, in other words kutakura mutoro kwenguva yakareba. Amen. Kura kuti kuri kufambwa kwakareba, gwendo gwakakura, saka uri kubetsera hama yako murwendo rwatiri kuinda, hatisi kusvika padhuze, we are going very far. Saka zvoda kuti umutakurire mutoro, ndo verse 2 yoyo. But verse 5 iri kuti umwe neumwe ngaatakure mutoro wake. What does that mean? Verse 5 inobva ngatisisa pauti tsvake vara riripo rekunzi takuriranai. Vara rekunzi takuriranai ndi passion or fashion in Greek. Fashion means or refers to a ship's cargo, zvorati zvinhu zvatogona kunge zvichitakugwa nechikepe, or a soldier's backpack. Zibhegi remusoja riya ranotakura riya ranenge ane nhumbi dzake, right? Or a child in the womb. This one is the best inotsanangura kutakurapa. Fashion inoreva kuti takura mutoro wako wega, but baros inoreva kuti ngatitakurirane mutoro. Saka ukabata mavhesi maira iri kutaura kuti kana tichiinda kure kwakadaro tinofanirwa kutakurirana mutoro kana munhu achinge aovhatekwa nemwidzo. But verse 5 yobva yati takura, umwe neumwe ngaatakure mutoro yake. Zvoita songe zvinogwa. And yet verse 5 iri kuti mutoro wawakatakura handigoni kukubatsira. In other words, kana munhu ane mimba akatakura ari pregnant, haangatakurirwe neumwe asiri. Muri kuibatira na Mwari. Saka verse 5 iri kuti wototakura mimba yako because ndiwo unayo. Saka pane imwe mitoro yatisingagoni kupa hama, pane imwe mitoro yatisingagoni kupa shamwari dzedu yatofanirwa kutakura tega. This is why the Bible says takura mchinjikwa wako utevere Kristu. Kutevera Jesu kunoda kuti uzive type yemutoro. Haisi mitoro yese unofanirwa kungopa vanhu. Imwe mitoro ndeyako, hatigoni kuitakura kunyange tine shungu dzekukubatsira, but you cannot, because this is your pregnancy. Imimba yako iyi ndio unogona kuitakura. Saka panapa parobva pabuda pachena kuti maburdens anosiyana. Imwe mitoro ndeyekubatsirana, but imwe mitoro imimba unototakura wega. But unotakura sei wega usina simba? This is now where we are going to look at who should help you. There are some burdens that the people can help us bear, but others that no human can bear for us, such as the burden of a guilt conscience. You see now, kana waita chimwe chawaita muupenyu, unenge une kaya kanongoti akomana ndaite mani ikakaka hatigoni kukutakurira because kari mauri. Usade kutakurirwa zvinhu zvisingagoni kutakurwa nevada kuti vakutakurire. But especially suffering or a loss of a loved one, vazhinji vanoti handouhwisisa kuti uri kugwadziwa ende zvakakuremera. Haugoni kuhwisisa because afirwa hausi iwewe. Saka uyu munhu anofanirwa kutakura mutoro yake achiinda mberi, kureva kuti haugoni kupa umwe munhu mutoro wako wauinawo, munhu wenyama. But this is where now in Matthew chapter 11 28 to 30 comes in. Iyo inotaura kuti uyai kwandiri, amen, uyai kwandiri imi mese makaneta makaremerwa. In other words, vari kureva kuti hapana anogona kukutakurira mimba yako.
zvoreva kuti kana une mimba yawakatakura yezvinokunetsa muupenyu, murume wako hagoni kukubatsira, kana even shamwari yako, kana even mai vekutumbura, haunonge uchingoremegwa nedumbu rako, but pane anogona kukutakura, even kukutakurira mimba yako. Iye ndiJesu. Haigoni kutagwana nemuprofita kana napasta, havangaigoni, but anogona kutakura mutoro wako ndiJehovha. Ndiye ari kuti uya kwandiri imimi mese makaneta. Nyika ino inonetesa, una Mwari ndi kunyepa. Nyika ino iri kunetesa, vazhinji vaneta nokuda kwezviri kuitika mukati menyika, but Jesus is calling us, come unto me all ye who are heavy and are laden. Pane iwo mavara anokosha, vakaneta vakaremerwa. Ishi yekuneta ndo ina fashion. In other words, mutoro wako unokunetesa, but mutoro wokutakudzwa unorema. That's why pane issue yekuti heavy laden, kureva kuti pane mimwe mitoro yekutakudziwa nevamwe vanhu. Iyoyo ndiyo unogona kubatsigwa, but wako mutoro wawakasenga wega unofanirwa kuutakura wega uchitevera Kristu. I like what happened, what was commented by John R. Stott mubhuku rake Messages of Galatians, page 158. This is what he says, and I quote, "Human friendship in which you bear one another's burdens is part of the purpose of God for his people." Close quote. Did you hear that? Friendship. Kana pane chinhu chinokosha kuve neshamwari. Inoziva kuti shamwari haina basa kana uchinge zvinhu zvakakunakira, but kana zvinhu chinge zvakaoma, you would need a friend anouya padhuze newe. That's why mimba achizoti Jesus is my best friend. You see now, hakuna imwe shamwari kunze kwaJesu. Shamwari haikusiye, inogara inewe. Saka ari kutaura panapa kuti this is the purpose iyo vanhu vaMwari vanofanira kuti vaite, kutakurirana mitoro. But what is the law of Christ? Yangonzi, it is fulfilling the law of Christ. If you check, there are three different interpretations to that. The first one, which is quite questionable, is they say the law of Christ replaces the law given at Mount Sinai. You see now, mutemo wa Kristu unovhisa mutemo gumi yakapiwa pa Mount Sinai. Ndevamwa vanobva vati the word simply means a general principle. That is according to Romans 7:21. So it's a principle. In bearing the burdens of others, we are following the example of Christ. You see now, because Christ vakatakura mutoro yedu isusu. Omanoti, Simon of Cyrene akatakura Jesu mchinjikwa. Hakuna zvakadaro. Simon of Cyrene aitotakura mchinjikwa wake. Because pamchinjikwa wanga una Jesu, wake wanga uripo. Kungoti aisafanirwa kutakura newangu. Saka Jesu akazoti chindipa pako watakura, pandoda kukutakurira imese. Saka Jesus was never helped by Simon of Cyrene. Why? Because Jesus is our example. And then if you read Galatians chapter 5 verse 14, panwa ipo pane mashoko akafanana nemashoko aya anoti the law of Christ. This is what Galatians say. Paul says, "For the whole law is fulfilled in one word: you shall love your neighbor as yourself." You see now, no pane the law of Christ. Saka the law of Christ does not, or it did not come to replace the law that was given on Mount Sinai. In other words, the law of Christ is loving one another, loving your God and loving your neighbor. Saka kana pachinzi mukatakurana mutoro, kana pachinzi mukadzora munhu abudisiwa nemwidzo, anga abuda murodhi nemwidzo, mazadzisa mutemo wa Kristu. Zvikurehwa kuti mazadzisa mutemo gumi. Kana musina kudzora munhu, zvinoreva kuti uyu munhu uyu ainda kure nerodhi, abuda murodhi neuda kwokutyora mutemo wa Mwari nemwidzo amukunda, but imimi mabudawo futi murodhi because hamuna kumudzora uye hamuna kumutakurira mutoro yake. So you see, this lesson inoda kubatsira vanhu vekwedu kuti panguva dzakaita sedzino ngatitakurirane mitoro as far as possible. Paunogona takura mutoro wehama yako. Muimba anobva ati dzimwe nguva mutoro inorema, but obva apa kanze yokuti pfugama unamate. Uripo here anoti, pastor, ndakaremekwa,
ndakaremekwa. Zvandiri kutaura izvi, munhu anogona kuremekwa but achitofamba achidhiraivha mota but akatakura mitoro inorema. Kana wakatakura mutoro inorema iri spiritual, hapana anogona kukubatsira because haioni, but anogona neJehovha nekuti anoiona. Izvozvi kufamba kwataita nekudhiraivha kwatiri kuita, vanhu vakatakura. Unongwa munhu achitora mafemo aiti akatakura. This is why you see kuti paday of atonement mbudzi yakanga ichinzi yaAzazel, yainzi ichinge yaisiwa zvitema zvese zvenge zvabuda neprista mukuru muimba tsvene-tsvene, zvaisiwa pambudzi, yaizorema kuikakata kuneirasa. Why? Chitema chinorema. Saka kazhinji nekuda kwezvino zvatosangana nazvo muupenyu, tinoremekwa, takaremekwa, but we need somebody kuti abatsire, atakure mutoro iyo inotiremera. But pane munhu waani asingadisappoint, ndiJehovha. Kana kakutakura mutoro wako, warerukikwa. You want to pray with me kuti pastor ndibatsirewo? Ndinoda kuti Jehovha anditakurire mutoro unorema. Pachirongwa chino ichi unogona kunyora prayer request yako, inotorwa tigokunamatira kuseri kuti Mwari akurerutsire mutoro inorema. Imwe mitoro ndeyevana, imwe mitoro ndeyekurwara, imwe mitoro ndeyekusiwa nehama, imwe mitoro ndeyemuchato waakuparara, umwe mutoro wavinawo ndeyekubasa, hakusi kushandika mutoro unorema iwoyo. Umwe mutoro haugoni kuudza munhu because wakaabhuswa nemunhu wepedyo, umwe akaabhuswa nababa vekutumbura, umwe nehazvanzi yamai, but they cannot say it out because vanhu vanenge vachiti unonyepa, vanhu vanoda kuti uda kuparadza musha. Mutoro unorema haugoni kuudziwa kunyange muzukuru, kunyange mbuya. Why? Because culturally kune uchinzi uda kukanganisa muri, but there's somebody who cares. Jesus cares. Anoti wakaremerwa here? Do you have that burden yawakatakura, that baros yawakatakura? Jesus can help you. But kana une fascia iri mimba, vamwe havaigoni, but Jesu anogona kukutakurira nemimba ikareruka. If that is your prayer, tisatavhara chirongwa chino, ndoda kuti ndinamate newe uchiti Mwari ndibatsirewo, ndakaremekwa. Yes, handisi kutaura nemunhu wese wese, ndiri kutaura nevanhu vakaremerwa, vari kuti pastor, kutaura chokwadi, ndakaremerwa. Kundiona ndichifamba muchidai zvangu, handingapfeki mamvemvemva, handingatadzi kugezaka, handingatadzi kudhiraivha mota, but ndakaremerwa. Hopadziwi even usiku, vamwe vachiti vachiridza ngonono, but ndinovata sei pastor? Ndinovata sei nemunhu uyu wandinivete naye mujira, wandinoziva kuti ane umwe munhu waanovata naye futi mujira? Dzinouya sei hope idzodzo? Dzinouya sei hope nevana vandakarera muchechi but vaakubhawa? Dzinouya sei hope idzodzo? Dzinouya sei hope ndichiabviswa kubasa kwandinoti ndo kuchechi kwedu kune vanhu vechechi? How can I sleep? Ndakaremerwa. Ndoda munamato wokuti Jehovha vandisunungure. Katinamate. Ishe, vana venyu vakaremerwa. Imwe mutoro vanhu vambozama but pane pavanogumira because chaakatakura imimba. Imi mega ndimunoigona. Vatakurire mutoro yavo, nekuti mutoro yese inoturwa paKalvari. All burdens are lifted at Calvary. Pamuchinjikwa pane upenyu. Takurai changamire, takurirai mai avo, takurirai baba, takurirai mwana uyu mutoro wake atambura ambozama but simba hana. Muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Amen. God bless you. Mwari akuitire zvakanaka. Takura mutoro utakurigwe naJehovha. Mwari uchakutakura pamusoro pemutoro wako wakatakura nechekare. Ucharerukirwa. God bless you.